ropa mushaba kwaba chagara. Irwa kurwa ucharwa wega mwana muzukuru wangu. Irwa zvakaoma. Toziva kuti ziso risina Dorothy nemazino akazvisapupi. Atori marituals. Ritual there. And it's not his first time. I know her. Why did someone kill her? For what? Yes, tichisangana zvakare mhuri yeZimbabwe paHotzim Trends apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa dziri kuitika all around Zimbabwe nyika. Saka nhasi tadzokera zvakare for part 2 yemukadzi wekupondwa anonzi Dorothy D'Souza akapondwa zvinorwadza akachererwa mumbambaira. Saka pari zvino toda kukupai the whole coverage. For now we are waiting up for the body kubva kunyara dzovaenda kunoitora, then yanzi ichauya pano paakashaikira votamba vari pano voendawo zvakare pamashops pane masawira acho ainwa nawo vachionekana naye naika. Saka pari zvino I would love you to meet the legend celeb as well, Raskeleb. Raskeleb, muri sei Raskeleb? Awa tiripo tingori matambudziko chete but we are okay. Ichokwadi. So munoziyana sei na Mr. Obed na Mr. Pasi? Mudhara Pasi inini ndagara muno Waterfalls for a long time. Saka Mudhara Pasi kudhara aiva netaxi yake Fun Cargo. I think ndiyo yakatisanganisa. Ngati mazuva episa zvanatokwe mukosi munhu wandai haya taxi yake chiita marounds mutown chienda chiniperekedza dzimwe nguva kumashows. Kudhara ikoko like 9 years ago. He's always been an elder because munhu wanga akadzidza stereki mudhara. Ndofunga ane kana 3 madegrees. Wow. Yeah man. Saka aingonakidza kuchila naye nekutaura naye nyaya nekufamba naye semunhu anga ari wechikuru an elder in the community. Yeah, that's how I know him. Okay, it's so pathetic. All right, yeah. So, siyezvo makaziya Mr. Pasi kubva kudhara, vane nhoroondo here yekuva violent like back then? Kwete zvandinoziva inini, zvandongoziva ndezvekuti like kudhara he was a gentleman, like real gentleman, like being a learned person. So kudhara panotori imwe time yaimbotaura kuti ndogona kuita DO kuchifu here or something. I think ndokwaanobva somewhere there. Saka mudhara netime akasenza kurutenga, and then he came back recently permanently, and by that time we were not too close, but tiri vanhu vekutoti taionana every time because futi chimwe chinhu chaitibatanidza nyaya yekuti takazoti mukutaura muya muya tatazivana mutupo kuti iye anoyera nzou indoyera nzou. Saka nemutomuti mudhara wangu yoti my son chichichi. Saka ndingati munhu uya wekuti hatina mboona violent side of him kana kuti chii, zvokuti dzimwe nguvawo futi pane mamwe mabehavior maybe anga akuita recently taingoti maybe because ari kumwa tumbwa utu, saka maybe akadhakwa kana kuti chingomupurashako futi mudhara yakunetsa because amwa doro. You know what I'm saying? Yeah. So, pamakazvinzwa kuti munhu wamunoziya muchirespectawo as well kuti is a learned person, makafeel sei muchinzwa kuti Mr. Pasi vaita chiitwa chakadai? It was a shock to me because I think it was last week Thursday. Makusena achona ndanga ndatombomuona achitonditi my son, you owe me, you promised me kuti uchanditengera 8 p.m. kune kamwe ka 8 p.m. kanoita 50 cents mumashops. Saka you promised to give me money, give me $1. Saka inini ndaitotaura naye ndichiti ndokubata time kana ndadzoka kutaura ndara handichitotaura ndichitongomudini. And his behavior by that time ndaingoti mudhara kuda angomukira kumwa. I didn't know kuti there was something he was hiding or anything, but in terms of how he was keeping himself there was something significant, because like I said, he was a gentleman.
And these past 2 weeks, I was just, I don't know if he was even like looking after himself, like bathing, and he just looked like munhu ari kungoita zvezvingwa, and that's it. You know what I'm saying? So I never thought much of it. Nengoti maybe mangwana kana rimwe zuva patinosangana kana kuti time tikasangana anongononditi paipai achindipa sanao I think kuma 4-5 there ndichitoprepare kuenda kuchina chemadzimai kwatinoridza every Thursday neChiu Sport Family. Ndakatanga kunzwa ruma, you see, kuti kuri kunzi Dorothy akaurawa namudharapasi, and it doesn't make sense kwandiri wise, and I just thought kuti maybe karuma kaka. So I did go to the show. Mangwana achona it dawned with a reality kuti kondo zviri kutoitika, kuri kunzi kwakarara mapurisa, munhu angari mugarden. So I came and I saw, and I realized it's actually zviri kutoitika mureal time. Hapana munhu aizvifungidzira kuti zvakadaro zvinogona kuitika, because muchiona takadai so tiri vanhu vokuziva, tozivana more than 10 years ipapa kudai. Vanhu vese vafana, vanhu vese vari panapa vanhu vese vemucommunity imwe chete. Saka hapana munhu aimbozvitarisira kuti zvinhu zvakadaro zvingaitika, especially namukuru pasi panodya, kuti vangazosvika maextent iwayo. Because ndingati tinotori nekamwe kakutrastana. Dzimwe nguva tikatosvika pamagurosa tinotosiya mota dzisina kukiwa. Why? Because tongoziva kuti uyo ndinhingi, uyo ndinhingi, uyo ndinhingi. Vanotarisa kuti vanotoziva kuti mota kana ndeyaraskelep iakwa ndeyawaiziya. Saka it was a shock to everyone. But patakazouya panapa tichiona, I think anga vakaisa police line apa mudhara achita vanomati machima indications nechichi, and takatoona kuti it's real zvatoitika izvo, and there was nothing else that we could do to even advise kana change anything, because mudhara anga atopara mhosva. So yambiro yamungapo kune mamwe mamedhals akateerera pari zvino ingava ipi, tiita sachitiko chinozopedzisira chakupinza muchitorongo? Yambiro nekurudziro yamungada kupawo kune vanhu vanoita zvakada kudai ingava ipi? Handingape yambiro kumamedhals, but ndinongotoisawo chikumbiro chokuti maybe tidzore mwoyo sevanhu, because hauzive kuti munhu wauri kurova uyu asara nepakadini, kana kuti kumurova kana hanzi kwayakarohwa nesimbi kauyu. Handiti like ngatingotyai Mwari nekukoshesa life, maona. And then also kune vanhu vanofarira zvekudhakwa kana kuenda out, tofanira kuvawo neresponsible behavior inokwanisa kuti tisazoita 1 week usingatsvagwe, maiziya. There must be someone who looks for you. Ukashaikwawo 1 day 2 days, vanhu votsvaga kuti koningaenda kupi 1 week, pasina munhu ari kukutsvaga wozowanikwa nembwa. That is very bad. We need to develop maybe closer relations with our families and our friends in such a way, if anything happens, kana waita maybe ingava sleep over zvayo, there needs to be somebody who knows your whereabouts, someone who can check up on you, because if you don't have that, utori ndingati lonely yekuti 1 week yese no one is concerned, no one is looking for you, achadzoka. Because why? Before, maybe in the past unenge uchishaika uchidzoka, uchimboenda uchidzoka. Saka we need to develop also responsible behaviors kuitira kuti tinge tingori safe. Ini ndotoziva kuti kana certain times dzikasvika, maybe my wife will call, dzikapfuura idzodzo dzikazodarikidzawo, maybe she will go to the police. You know what I'm saying? Saka mafiro akadai also, it's very sad, especially for munhu wokuziva. Like for me, I stayed in the 7th for a long time, which means that sister na Dorothy munhu wandaiona every day.
achiti up and down. Madhona ake ndinovaziva vamwe vachona kubva from birth ndakatoona dziri mimba until now vachitondera Raskeleb ndiendesewo kana kuyadha ndinoda kujoina academy pane one vandoziva anofarira zvebhora anonzi Majesty. Isi anogara achiti Rasta ndiendese kuyadha zvoti kudiwa joining fee. Saka munoziva kuti it's very touching kuti you can have a situation whereby unogona kutodisappear. Imagine if Mudara had dug a hole actually and vakafutsira and then ungodzoka mumashops achiti ndiri kumutsvagawo and then no one is really looking for you. You know, that's sad. That's very sad. I think that's one other thing chinongoda highlight what for over 7 days from Thursday to Thursday, imagine pasina munhu ari kutsvaga munhu, wozowanikwa nembwa kana neshiri kana kuti maiziya kuita kuwanikwa kunge mistake, kuwanikwa nehwema, angatodisappear. You know what I'm saying? Nipapa ndomachagara mumusha uno, ndomusha wako uyu, Dorothy muzukuru wangu. Ndina mbuya wako ndauya Dorothy muzukuru wangu. Pano ndo pamusha pako pachagara, ndoguwa rako pano pauchabuka uri. Handiti usabva pano, irwa kurwa ucharwa wega mwana muzukuru wangu, irwa zvakaoma. Fight hard. Just here. Yeah. This small one. This plastic up. Huh? He goes under the basket and leave us behind. Handy. Ngakaisa Mbira. Oh, chikeji ndo chiripo chache. The apple very. Yes, I'm Apa toti pakapukunurwa. Is this area where you are sitting down? Where you are sitting down? That's the area. Papa pako Hadi pano. Bamba Yapa chayo kusia. Like this. Tori, apana kwa uchaenda, pano ndo pa uchagara. This one. Oh. Apana kwa urikuenda, pano ndo pamba pako. Uchabonera pano. Ya, paguwa rako iroro. Kana ngofura chinzwa unenge pari kudiridzwa mbamba ira. Chokwadi amai vangu vakandiberekawo chaiko chaiko, please. Ma. So kama wenyu na Dorothy wakamira sei nani? My young sister, I come after. It's my older sister. Oh, shame. So painful. Zvinorwadza chokwadi. My God,
Yes, tichisangana zvakare mhuri yeZimbabwe. Pari zvino tiri paZororo Memorial Park apo pazoradzikwa Dorothy D'Souza. Saka tine hama dzaDorothy dzinoda kutaurawo zvakawanda zvakaitika munyaya yezvinhu zvinorwadza mhuri yeZimbabwe. Mama, mungatsanangurirawo mhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ine kuti chiitiko ichi zvakafamba sei? Dorothy sezvo tanga tisingagare naye zvedu taiona napo neapo tichitaura pafoni. Dorothy uyu murume amuri yandisingamuzivi, yanga ringori boyfriend. Dorothy akarohwa achinzi achikorwa mbabvu, achikorwa gumbo, arohwa musoro. Hama dzake dzizhinji dzekulandani Dorothy haana hama kunyepa, vanhu vanenge vachinyepa Dorothy amane hama dzake zhinji dzekulandani. Dorothy akarohwa pava akadzoka kumba, hama dzake dzekulandani mari kuti arape. Dorothy akarapwa akanzidzokera kumba usadzokere. Zvotanga chitoprocessa kuti Dorothy vamutore, but mwana anga ane musikanzwa akati zvirambe, anga ane musikanzwa akatiza kumba akadzokera futi ikoko, ndopaakazotsikopondwa. Saka zvose zvekutaurirwa zvokunzi Dorothy haana hama kunyepa, hama dzake takazara muno, asi family yake chaiyo yepaDhisuza yese vese vakaenda kuLondon. Zvoti yanga kutoproceserwa, asi kuti akanonoka kuproceserwa nokuti mwana wavo zvake anga ane musikanzwa, asi zvese zvakutaurwa zvinhu zvekunyepa. Zvokunzi Dorothy haana hama yakatiza nzara kumba kunyepa. Imwe yetsvina chete inenge yangobata munhu, kwete zvokuti anenge haana hama kana kuti chii, zvese zvitaurwa ndezvekunyepa. Ingangoti ndizvozvo chete. Alright, tinotenda mama. Saka kumhondi dzinoita zviito zvakadai, chikumbiro chemo chingava chipi? Hangu sezvo kumhuri kwedu tichitenda naMwari, tinoti kufa kwomunhu munhu haurayiwe nemunhu, asi kuti ndimwari. Mwari akapinda mune munhu akamuuraya kuti amuuraye, saka Mwari achaita kuda kwake. Isu hatitonge munhu, asi kuti munhu anotongwa naMwari. Asi kujeri ngaagara. Saka toti here tomudzosa odzoka back in the community, ongogara semagariro aita nevamwe, achikontinya kuuraya vanhu. Kwete, because pamwe achazviita futi kana kuti hazvikasike kutanga. Because zvaakaita zvazviitwe nemunhu atanga kuuraya zvinoitwa nemunhu asiniya. Maitiro akaita mwana wedu haasi ekuti munhu ari kutsidzira, asi kuti munhu akatouraya asina kufushira. Ndofungidzira kuti murume akafire mujeri, ndofungidzira kuti pasi uyu akasike kutanga kuzviita anofanira kunge aitogara anofanira kunge akatombozviita, nekuti dai karike kutanga kuzviita haisvika pakudiridza munhu achimudyarira zvinhu pamusoro. Asi dai anga aripo tinoone mibvunzo yakawanda kwaari kuti tinoziva kuti ziso risina Dorothy nemazino akazvisa kupi. Saka mutumbi wemunhu usina mazino una maziso, hauna ziso, haana mazino, tinozivawo kuti zvinhu zvakazvisa kupi. Okay, saka vakatarisa postmortem yakanzi chii, mapathologist akati chii? Baba vacho vasati vatipira kana vazobvunza. Saka zvinorwadza kana munhu anga asina ziso nemazino, zvinoreva here kuti tingafungidzira kuti pane zvemushonga zvakaitika pane munhu? Anogona kunge aita akatoata hembe dzake akayanika, saka ari marichozi akatofunga dai mhuri yekwake yanga ichigamuchira dai vauya tataurirana kana kuti vaitosora, saka hapana kana auya, zvichireva kuti vanoziva munhu wavo kuti havasike kutanga, saka zvavatigara naDorothy. Ndandiri muroja Android vacho asungwa ndiye agari mukadzi wake, saka ndandigara pasaiti. Uyu pasi uyu agara aimurova mukadzi everyday, aimurova
achiti akarohwa oenda kuma 2 days kudzimara ndati kumba kwavo mukadzi futi nekusaidi aita nharo dzotaramba achidzoka everyday achidzoka achiti nini I love my husband. Ndikati kuna marriage here kuti every time unogara uchingorohwa uchidzoka maroerwa aitwa aisiririsa ekuti everyday nana kungodedzwa nzi uyabate vari kurwa kudzimara ndaneta wiki racho raari kunzi akauraiwa neighbor wacho aigara naye infact mukomana waigara navapasi nemukadzi wamushakabvu ndiye akauya kwandiri ndichangobva kubasa ndofunga kumaraundi 10 dzemanheru akanditi kumba uku hakuna umira musha asi ndaona mushakabvu akarara pavheranda asina hembe arohwa akakuwara asingaiti asi ndamupinza mba ndobva ndamufukidza jira ndobva ndati kamamufukidza jira zvikanzeni ndikati sinzi kwadoka ndichaichimuona chii mangwana makuseni inini murume wangu ndiye akazoenda mangwana makuseni anazokwanisa ndakaenda kubasa then abva auya futi the next day akati kumba kwakuna umira chii hakuna umira fine kwakwa kuma12 dzeusiku ini ndikati manje inini murume wangu aenda kunaita handikwanisi kuti ndiuye ndega kune vanhu varume ndava iye haana kundiudza kuti munhu arohwa afa handi makuseni acho ndobva akanona akati ndikati chii zvikandi akangosaka zvimba asingaiti kana kuti andiudze kuti munhu akarohwa akafa haana kunditaurira saka munhu angagara akatoibva kare nyama dzake nekurohwa aingorohwa everyday ndofunga anga ane 2 years but achirohwa akatokuwara ndofunga ndakatombotora vhidhiyo futi akakuwara pagodza parohwa akaenda community service ndikati but nyaya iyi haisi aifanha kudzoka aifanha kunge agara kujere because akakuwadza munhu zvisingaiti ndo nyaya yacho. Alright, saka takatarisa matimurume wenyu akaenda makuseni akaona akakuwara angari makuseni inguvai iye murume haana tombomuona ari kuti iye simba uyo anonzi simba igara ndiye akatara akati akakuwara but handisi kumuona ndofunga adzokera kupi kumba ndonga ndozorarwa ndobva avigwa mumba imomo maanga asingaoneki apa anga asati avigwa Friday yacho ndo yakazoti simba kuti ndatomucherechera ndikati pasi akatanga usakura mudhenirini ndavaitoti nguva remushakabvu saka iye simba haana kuda kutaura chokwadi kuti ndo chakaitika akazotaura hake papaya kuti paya pamaindiona pese mushakabvu anga atofa kudhara 1 week munhu afa. So munoti kune mhondi dzakadai todzidzosa here mucommunity dzongokontinya kana kuti chikumbiro chenyu kune mtemo dzingava chipi? Chikumbiro chiripo kana chekuti dai atogara ikoko dari mazuva ekuhemwa angofa ende mugadheni matona dai macherwa mambocherwa nekuti hanzi aimupuromisa kuti wewe ndikakura ndichakuiga mandoiga imbwa dzangu saka taura yenyu mama ari kunzi ndo matauriro aigara achimupuromisa achimuita 2 anonzi airepa mai vake ndozvekutaurwa nekofu zviri kunzi akauraya first wife akaisa poison uyu ari kunzi ndewechi3 ndozvekutaurika saka yatogara imhondi kuchechi ainamata nevava akapera kunyenga wakadzi wevanhu mayusi akadzingwa kuchechi kunonzi kumovement akada kuti kubata mwana wavo akasiroka chirema anyepera kuuya kumba kuti sezvechitako vakamusvikira achimubata chirema akasiroka asingagoni kutaura zvakanaka saka mugadheni mudai mambocherwa chero nekuti pamwe mune mamwe mapfupa nekuti hakusi iye akagara achiudza dhoro kuti ndoda kukurova ndokuraya ndokuviga sembwa ndoviga mugadheni ofa sembwa tichiri kuudzi ndokuraya afe sembwa ndomuchera uku saka isikangotaura saka munhu anga dhoro dzanga asina problem kati murume waaigara naye aingomurova kunyana chaipo ndaigara ndakamudedza kuti uyaone mai vako zvavari kuita kati iye anga asingazi zvake akatyorwa mbabhidzi nasu Dorothy paakauya akatyorwa mbabhidzi kati nai Dori ndozvauri kuda here izvi apasi akati ari nomurapisi but vakanovasiya kuhospital ndobva vangodisappear anga nemwana wake umwe mukomana handisi kumuona kumuziya noti waDorothy waiye mudhara uyu ameno mumwe mwana akanga aripo ndiye akatora Dori vakaenda vakazonovadhamba ikoko nasekuru Jona ava tinoti sekuru aigara naDorothy ndo vakazosara vachifuta mabhirusi
Akauyazve akarohwa ziso rakadai rakatsvuka iri Dorothy. Tikati nhai Dorothy. Akazouyazve achizvuva gumbo. Mama gumbo rakazvivika. Pasi ina handizive zvangu kuti kana vemadzitare vangamuita sei kana kuda inini pachezvangu pasi. Akafondla mwana wangu. She's bedridden. Ari pamacrutches akadini. Achimufondla ndikapinda mumba ndasvikira zviri pakati ndikati what is this, what are you doing, get out of my house. After that akanodzoka. Kudzoka kwake anga akuchiti neni nanga mai vachona inini akuda futi inini akunditi ini iwe haachanditi ini akunditi iwe. Achizouya futi atanga nefondling yake ndopandakazonosvitsa nyaya yekuchechi ndikati imi pane munhu ndoitawo sei vekuchechi vakazosara vakati munhu uyu taitonama ainamata semuchechi andinonamata vakamubudisa muchechi pamusaka pemaitiro ake kuti azoregera kuuya pamba apa kuzoita fondling yaanga achiita. Ndakazotaura nevakomana aigara pamba pasi akarohwa zvekudaro. Akarohwa akaumburudzwa pasi akati ndakuenda kupolisi. Ndikati fine ini munenge mandirerutsira because mari yekuti ndihaye transport yekutakura wangu mwana uyu kuti ndiende ndinoripota zvamanga muchimuita handina. Unenge wandirerutsira because unenge wandiunzira mapurisa padhuze. So amene kuti tingamisa mugrupu revanhu vakaita sei murume anonzi Paswa. Yes, muri yeZimbabwe pari zvino tigere namama vaDorothy D'Souza. Saka vane zvakawanda zvavari kuda kushare nemi neruzivo rwaanaro vataurawo zvimwe zvatotikatyakamadza pano zviri muyadhi mapasi. Mama, mungatsanangurawo chiitiko chinorwadza nekutyisa kuti zvakafamba sei? Inini chiitiko chekutanga ndaitofambira nyaya dzamunina wangu ndimamawo futi kuna Dorothy. Handiti takasanganawo mbare koti. Ndakatadza kumuziya mwana wangu ane broken leg. Tikamubvunza kuti chii chaitika zvikanzi ndanga ndichimhanyira upenyu hwangu. Baba wavo vaida kutondibaya apa pahuro. Ndichida kumhanya kudai mva ndadonha mva wandidzimbira gumbo ndokuremara kwandakazoita. Vatati saka pana pawauya kuzoita zvikanzi ndakazowithdrawa case because wana wavo wakomana 2 ndakatovaona. Tanitori musame court yako iwewe. Zvikanzi vana vacho vaitothreatena Dorothy kuti ukasa withdrawa case yababa wedu kuti wabude isusu ndichakuuraya. Saka Dorothy akatofamba negumbo rake iroro rakaremadzwa nababa ivava vazomuuraya from Parktown to Mbare netsoka. Akadzokera futi netsoka. Tikamuyambira naamai vatinogara navo kuSanndo 1 achitaure mazita ndovakatoniperekedza ndichifambira nyaya dzemunina wangu. Ndomasanganira andakaita naDorothy aremadzwa nababa vavo vazomuuraya. Tikati fine, all right, ukuwithdrawa case. Handiti fine, usasadzokera kune murume uyu angada kuuraya because this time zveshuwa Dorothy achakuuraya. Zvikanzi ndazvinzwa naDorothy handichadzokera. But baba ava handifunga kuti ifirst murder yavo. Mukanatsozvitsvagisisa muyadhi mavo imomoka munotowana mabhonzo akawanda. Anonzi maskeleton. Tanzwa vamwe maloko resident vachitaura kuti hanzi vakatombodana nevamwe vakadzi 3 vakashayika zvisina kunzwisisika. Mai vavo futi. Okay. Hanzi vairepa vakapoizena. Vo vakarepa mai vavo ndobva vapoizena. Watodi kugara kana nevana vavo kana nehama neshamwari. Dorothy ndiye amene ndiye kupedzisira akagara navo. Ndiye mudzimu wake wakasimba. Saka takatarisa tinowanzoziya kazhinji munhu anenge afa nemafiro akadai. So hapana here zvimwe zvangoitika even pabody viewing kana zvangoshamisa kuti pamboitwa body viewing hapana itwa body viewing. Me, I didn't go to the parlor. But chandinoziya inini zvakaitika kwandiri ndikaudza murume wangu newana wangu nemunina wangu nemumwe mwana wangu. Chekutanga ndakaroteswa hope
but hope idzi dzanga dziri dzasawira wemurume wangu, tiri kumba kwemurume wangu tichisangana nemufi tiri papati. Ndikaudza murume wangu ndikati pakaita katsi 2 dzaiuya dzichichema every day same time, dzaitanga dzichitaura dzichipindurana, dzichitaura dzichipindurana, dzobva dzatanga kuchema nonstop ende dzanga dzisingadzingiki. Ndo time inenge yakaurayiwa Dorothy. Amina kana uchirangarira zvinorwadza isu chokwadi. ndo maoneserwo edu isusu atakazoitwa. Musi watakazoreceiva news yekufa kwaDorothy ka, ndaitoperekedza mwana wangu futi kuchikoro mukoto, tikafuratirwa futi nekatsi ikandidaiwoso nemwana wangu ndiratidza shure yayo, tikati une mwana wangu ngatichaende nenzira iyi, ngatidzokere nenzira iyi. Katsi iyoyo yakatinzwa bva yatiza, but yanga isingadi kutiza. Vandapinza mwana wangu mumotikari ndaenda kuchikoro. Mwana wangu achienda kuchikoro akabva asangana neaccident, but haana kukwara, akaponeswa. Ndo same day atakazoreceiva news yaDorothy. Shame, zvinorwadza chokwadi. So toita sei nemamedharazi akadai, toadzosere back in the community, tingaite sechikumbiro chenyu chingava chipi kune vemutemo? Kana wane hangman they must get hanged, like how he hanged. Zvinorwadza chokwadi. Tiri kuziva kuti spirit yaDorothy iri kutotinzwa pachivanhu chedu. Mashoko amungade kuudza Dorothy nekuurayiwa kwaakaitwa angava api? Mufi uyu ndokwanisa ngomuudza kuti zorora murugare, ende spirit yako yakachena yakanaka. Dai wanga usina kuchena ka, dai wakatsakatika mwoyo wangu. Hamusi kuda here kuti arwisawo vanhu vakamukuwadza? Ndiye atotanga kurwisa, ndosaka ndiri kuti spirit yake yakachena yakanaka. Fungai vanhu vakawanda vakaurayiwa nababa vavo vasina kumborecover, but tazorecover Dorothy. Baba vavo vaifunga kuti vambofa vakabatwa kavo. Mukanazofungisisa zvenyu imimi. Zvinorwadza. So mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino angave api? Tichipawo chenjedzo, toziva zvishuwa kuti mune madomestic violence anenge achiitika mudzimba umo, mungade kuvapa semashoko api? I don't think it was domestic violence. Yanga ine something to do with ritual. Uyo agara angatori medhara. But when it comes to domestic violence, kana maona kuti hamusi kuwirirana zvanetsa, mumwe nemumwe ngaaende nekwaakabva. Hatina kubva kusango, tese takabva kudzimba. Inini kana baba vangu vakandidzinga, vanondidzinga ndakarara hangu pavharanda panze, handidzokere kuna medhara. Tanzwa zvakare malocal residents vachitaura kuti Dorothy anga asina mamwe mazino, zvakare anga asina rimwe ziso. Tingati chii, pane marituals here akaitika panyaya? Ritual there. And it's not his first time. Atori marituals. Because aitembe kuziva kuti akauraya munhu, obva amuita yakamuita mubambaira, muomba wemumba, achidiridza everyday, achinwa nomwa hwahwa, achidzoka, aita kunge everything is normal. It's not his first, but it's now his last. That's all I can say. Zvinorwadza. So pane here dzimwe hama dzekwapasi dzambouya panhamo pano? Who's Pasi? Pasi is the medhara. I don't even know them. I only seen them kukoti Mbare, and I do not even want to really see them, their faces. But vana vacho vachiri vana vadiki. Alright, saka takatarisa kusungwa kwaakaitwa, nyaya iyi yakayamboenda here kukoti, kumatarizimosva? Ipapo handizivi, ndingakunyepere zvinhu. Baba, kungataurawo zita renyu neukama hwenyu naDorothy kuti wangu wakamira sei? I am Gordon Niga, and Dorothy's father, Dorothy's mother, and Gina's father are brothers and sisters. Saka she's Gina's sister.
zvinondirwadzisa because ndakarumwa kwake. Kumwa kwake. I grew up the children. Ndakarine vana vavo vakura. Today they got no mother. How do you feel with no mother? How do you feel? To make sure kuti baba vari mukati here zvishua. Because pamwe havasi kushanda wega baba. Because haisi first murder yawe. Inini chiushuiro changu pamberi paMwari, pamberi pemhuri yeZimbabwe. Toda mavhidhiyo ekunatsoziva kuti baba vavo vari muhiri mujeri. Because polisi yacho yakatombotorawo time futika akaripotwa missing. Akatora time. Okay, pakaripotwa kesi, polisi yakatora time kuresponda. And yet angatori nedocket already yekutyorwa gumbo achimhanyira upenyu. Hanzi polisi yakazouya Papaya Waterfalls Police Station. Zvinorwadza izvo chokwadi. Baba mungakontinye yenyu tanzwa pane nyaya inorwadza yevana vaDorothy yamambotitaurira. That's what I'm worried about. I'm worried about the children. She was caring. She was a very caring woman. Yes. Very caring woman. She could get drunk. I lived with her. I know her. Why did someone kill her? For what? What do you want to know?
naBishop Mandizvidza from the Anglican Church vane mashoko avari kuda kutaurawo enyaradzo tichitarisa rufu rwaDorothy D'Souza. Mufundisi, mungapo mhuri yeZimbabwe mashoko enyu amungataurawo takatarisa nechitiko chinorwadza chaitika ichi? Mashoko andingataura ndakamirira vemhuri, ndiri mufundisi zvekare asi ndiri baba kune mwana ashaya. Kungoti tinozvigashira sekuuya kwazvaita, hatina chatingagone kupikisa nezvazvo. Tinongodavira kuti kurwa hakusi kwedu, ndekwaMwari. It's not for us to revenge, but we just give everything in the hands of God. Tine kungotenda kuti no mwana wedu avigwa murunyararo, kunyange zvichirwadza, kunyange zvichidii, asi chataikurudzira mukati menyika mumarriages, even muwanano taingokumbira kuti vanhu ngavagone kutaurirana. We say no to violence, any form of violence. Hatizvikurudzire, hatizvitarisire chinhu chinosiririsa, chinhu chinosuwisa. Kufa mafiro akadaro taingotarisira kuti chida dzimweni dzenguva kana vanhu vakonana vatadza kunzwanana, zvitori nyore kudzorera mwana wavanhu paakabva pane kuzodzokera madzokerero akadai. Kune zvizhinji zviri kukonzeresa kuti vanhu vapinde mune zvakadai. Sometimes vana vedu vanoramba vachitsungirira kuti imba, but dzimweni dzenguva ndo pazvinozodii, pazvinotisvitsa. Semhuri tangogashira kuti ndo zviripo. We just give everything into the hands of God. Hatina zvimwe zvatingagona kuti titaure kana kudai zvanzwai. Pakugumisira semhuri tinongoti Mwari havashanduki kwatiri, vanongoramba vari Mwari. Kunyange tasangana nezvinotirwadza, kunyange tasangana nezvinorema, kunyange tikada kuita chipi nechipi, hakuna chinodzosa wedu kwatiri. Saka just give everything to God. Thank you. Mashoko makukutu kuna mufundisi. Mufundisi vaendera mberi vachitaurawo kuti domestic violence yakashata. Vakataurawo zvakare kuti kana uchinge wasangana nechitiko chakadai, mungava mufamily, tsvakawo even a local friend kana even a relative inokwanisa kukukansela kuti usazosvika kuma extremes ekunge uchiponda mumwe munhu. Zvinorwadza izvi hama. But please, we would love you to come in the comment section. Mopo pfungwa dzenyu kuti mamurderers akadai toadzosa here back in the community, ongo continue kugara nevanhu zvaingoita. But please don't forget to like, share and subscribe to Hot Zim Trends so that whenever we post latest updates, automatically you'll be updated. Love you so much.